ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Takumbira shumba onakanda kutenderere wati pagwara reupenyu. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Nhasi rarimwe zuva. Rarimwe zuva zvekare shumba. Tinenhau yatafambira kunoku, asi tiri munzvimbo yekwekwe, Midlands Province. Asi tisati tatanga nhau iyo yatafambira, toda kumbokudzosai kumashure. Kumashure zvishoma. Tisu vanani, tiri kubva kupi, tiri kuenda kupi. Kwaizvo zvimwe zvinhu zvaishandiswa kare, ana hari chinombonzi hadyana chiko. Ko iyo munochengeterwa mukaka unenge wabikwa munombonzi muchiko. Tazviziva zvinhu izvozvi zviri so complicated, uye zvavanhu havadi kuzviziva, zvinotovanetsa, zvinovashungurudza, vanotaura kuti tinozvidiko izvozvi. Past is past. Past is past. Kunzima muli yeZimbabwe salamukela njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka ehamba mihla ngemihla. Namhlanje sithe siliphathele ke uhlelo lapho esibuyela khona emuva ambijana, sizwisise okwakusenziwa emuva, sizwisise ukuthi ezinye izinto bezisenziwa njani ekadeni, sizwisise ukubana amanzi babewadinga amanzi angikhona bebewagcinela nga, benatha ngani amanzi angikhona, kwakula cup yini, kwakula wine glass yini. Sizwisise ukuthi sibekwazi ukuthi kwakuhamba njani. Vazhinji vari kuramba tisatatanga kachirongwa chanhasi varamba vachindibvunza kuti kochera varipi, soko varipi. Handingadi hangu kupinda muprivacy yevanhu, asi chokwadi ndechekuti vaviri ava havachisiri kuDrewmas Media. Mumwe akaroorwa, mumwe anewo dzaari kumhanyisana nadzo. Uyezveka kana nguva yakwana yekuti munhu anga achioneka achida hake kuoneka, aiwa hapana akasungirirwa. Tinovashuvira rombo rakanaka, soko nachera kwavari tichiti aiwa, takurai flag yeDrewmas Media ienderere mberi. Vaudzei shumba kuti mana mandlovu akamira sei, mandlovu ambori ani paupenyu hwenyu apa. Maiwi chinyarara henyu. Njengokuze likuzileyo muli yeZimbabwe, abaningi benu bayabuza uchiyera lo soko bayangaphi. Njengokuzwisisa kwenu asenelisi ukubana sibe singena empilweni zabantu endabeni zabo ezifihlakeleyo, kodwa esingalitshela khona ukuthi ushiyera lo soko abasekho eDrewmas Media. Sebakhuthaza lapha abakhona ukuthi
hambanile Drewmas Media. Tichavasedza kavazooneka. Kuenda usina kundioneka zvakandibaya moyo. Aiwa tichavashedza. Naizvozvo chirongwa chedu chanhasi tachiti mbobata-bata katsika dzedu nemagariro. Hapana minana yamajaira ekuona vanasekuru vachibata zvakadai. Aiwa toda kuti mbodzidza hedu maminitsi mashoma kuti pachivanhu chedu zvinombofamba sei. Kwazivai mhuri yeZimbabwe indoitwa Rosemary Zvenyika. Ndakaberekwa Gokwe neMbudzeya ndakaberekerwa. Ndiri pakufamba nenyaya dzemachembere matatoguru chivanhu chenyika ino tichidzidzisana chivanhu. Ndiri Kwekwe Midlands. Don't forget to subscribe to Drewmas Media and remember, Drewmas Media taking you to another level. Kare zvataidzidziswa nemachembere kwakusina zvigayo simbi, kwaive nematuri vachirarama nesadza rekudzvura sezvizvi vachidzvura vana ambuya vedu. Ndochivanhu chatakuda kufamba nacho kuti titeedzere isusu vana vanhasi. Tobva izvozvo vamwe vairarama nesadza rekukuya chinyakare, vaikuya zviyo kana mhunga kana mapfunde vachikuya vana ambuya vedu vakare chivanhu chinyakare. Tobva ipapo tainochera mvura vana ambuya machembere, tainochera nemarongo, tainochera mumufuku, tainochera nekapu yedu iyi ndoya taishandisa tichinochera mvura yedu. Kumadziva taishandisa haru tochera mvura yedu. Nehata dzedu ndo dzechinyakare dzataishandisa totsiga tichienda kumusha. Tobva tadai takuenda kumusha, tunosvika kumusha, tasvika tiri varoora, tosvika topfugama touchira, takunotura rongo redu mumba mana amai. Tobva tatura rongo redu togadzika sezvizvi, touchera, totura hata yedu togadzika pasi. Tobva izvozvo toenda kumoto takunobika machembere. Taishandisa kwakusina simbi poto idzi, taishandisa hari. Tainobika muriwo, totora shambakonzi, ndokumbira zvigategura shambakonzi yedu takunosa pamoto kunogadza, tobika muriwo. Umu munobikwa muriwo, togadza pamoto, toita kubika muriwo wedu. Muriwo wedu woibva, tobura, takuisa shambakonzi yekubika sadza. Zvino tiri varombo, dai tatobika sadza racho ratambe tichikuya paya, mona tichitobika mushambakonzi, tobura, takunotora ndiro dzekuti tichinopakura sadza redu raibva. Mai we sadza ridishi
Vana amai Machembere vaiumba hari nendiro dzekubikira. Iyi ndiro yesadza itopakurira sadza. Iri ndo dhishi redu ratogezera maoko. Vana baba vaive nekuveza. Vana baba vaiveza. Ndo ndiro dzaivezwa nana baba idzi. Saka ndo ndiro yedu yatoshandisa pachivanhu. Ndiro yedanda. Ndo chivanhu chedu chatakuida kuti tifambe nacho. Isu vana vanhasi tichidzidzisana chivanhu chedu. Tosvika toisa sadza pandiro kunana baba. Gezai sekuru mudye sadza. Sekuru vogeza. Takunogadzika sadza. Togadzika muriwo. Aiwa chidya sadza. Vana sekuru vodya zvavo. Ndicho chokachirongwa chamazvinzwira mhuri yeZimbabwe tichitsanangurirwa kuti kudhara zvinhu zvaifamba sei, michero yaidyiwa zvakasiyana-siyana zvaitora nzvimbo kudhara. Tatsanangurirwa zvekare kuti pahembe apa vaipfeka matehwe emhuka. Nhasi uno uripfeke dehoni. Unonzwa vakomana vamakombi akuti tsvia iwe keve kunzima mhuri yeZimbabwe. ndiko kushanduka kwemazuva. Saka chiti zuva nezuva rine zvaro, nhasi rarimwe zuva. Ende zveshiwa gareso kumwe linye ilanga gateso kuti sihlangane la usugqoke izikhumba usubophe izini wagqiza sesingamangala sesingaqhwebana phela sithi kathi souhamba njani ngodade kumbe ngomfowethu. Right, chirongwa machinzwa. Ndinovimba tadzidza zvakawanda uyezve ticharamba tichikupai zvidzidziso apo neapo. Ichokwadi liqiniso mhuri yeZimbabwe. Sithemba uhlelo lizizwele, abalendlebe zokuzwa bazwile, lifundile, lidobhile okubili lokuthathu. Njengansuku zonke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Wena Thadiwa nashe kutama. Andrew Neshamba. Asi woza tate utando ndulo wako. Zvamucha dai rurimi zvarusha. Ai wasa unozvizwa zvandutaura. Nai vanda zvenzo zvangu shoma. Ndinotenda. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.